ndepfai ndara muita sekondari mushemushe unonzani inenge ndonzi believe kavaza believe kavaza unoita nezvei I do Zim hip hop. chii chinonzi Zim hip hop Zim hip hop. chii Hip hop yemuZimbabwe. wazvitanga rini Ndakatanga last year. last year gore ripi Last year 2022. une makore mangani I'm 23. 23 indakuchembera zo Ndakura mda. I'm sona ndebvu. hausi mutorirewo Maya guka no. wakazviramba Maya. unorekodherako Nini? So far ndisati ndani pandorekodhera chaipo but tongochinjanisa. wakamborekodha kupi Ndakamborekodha remusic. Stizi Uptown Gubu. Vevo Genesis Africa. Yeah. unogona utipa 1 kafreestyle kanonaka ukataura kakarekodhwa kupi kanonzi chii Ebo. roye manzi wacho takaenda hapana chekumirira mufanano Rock City. Yeah. Kune nhamo dzine masuru kuita kunge Tyson, kune dzimwe dzinoputika ngemapopcorn, kune dzimwe dzinotyisa kunge King Kong. Rock City. Yeah. Namangona kwira kurutibe kana bafu, namangona kwira funga pfumi vari rafu, namangona kwira kurutibe kana bafu, iwe Rock City. Yeah. Namangona kwira kurukwari ane Benz, namangona kwira kurupfeka kunge Benz, namangona kwira kurujambe kana fence, namangona kwira shaya kana sen namo haisi fake, namo haisi bow, tali namo haisi bow, namo Kejun, tara namo, shoes, yo, boom dara msat mabo, ndabo mabo, dzimako boom. uyo ndianoona ofika white jacket dzima instrument I got K Jones management Captain K Jones aiwa maya uyu ndi K Jones wemashuwa ndokupi uyu K Jones wekumbare anogara Mbare kupi Mbare yakakura Mbare Matagarika dzima ningi Matagarika dzima music yako dzima ngara Matagari iwe unogara ini ndogara kuwadzana kweyo Mdareyo inogara Matagarika 3 flats Matagarika 3 ari kupi ruari near Tuokem St Peters ndokwa unogara wafuti ndokanogara kuti iwe unoita nezvei iwe une white K Jones management ya PD ndo munhu wandomanage unomanage wakamutsvakira show kana ndinongodaira mafoni chete aiwa mashows tutsvaga akamboridzawo komana akamboridza the place akapiwa mari tanga yakunyeba mari dzinotaura akapiwa mari asi mafanisika mari adzitaura mudare ukumera mhanzi abai manje uramba kutaura mari unosa mhanza une mhanza mambure kaiwe ndokuti mari dzacho dziri kuuya ndomari dzacho dziri kuuya nemukomana dzokonzesa mhanza mambure iwo uri chii pazvirongwa izvi management kosinzi mambonzwa munhu anomanagwa nevanhu 2 saka uri managwa nemadoubles twin cab management itaiso muchita so uyo anonzani anonzi Shields nemakore mangani Shields akasvitsa 27 Saturday yapfuura aiwa zvinofadza chakura hamusona mhanza yacho anamutaura aeroplane panoka Boeing inomhara saka iwo nemusic yako unofunga kuti unosvika kupi tiwena mberi handikuna naHoliten vana Holiten variko but handofunga mabvunza mubvunzo wekubo whenever munhu paanoita zvinhu anenge adaenda kumberi saka kumberi iko ndowatoda kuenda muri mucompetition kana mungozvimanyira mujaho wenyu meka inini handisati ndapinda mucompetition chopinza mucompetition vanhu
Usati wane madiss songs. Madiss songs andisaenda nawo. But anenge achingodawo anenge ari free. Une vanhu wakamaka iri muindustry kuhip hop kwenyuko. So far handina wandakamba. Boss unazana Zimdancehall anotaka kundijairira. Sorry ndari. Pane munhu kuti ndingati ndakamumaka here anomumaka but anongondibhova. And RP Hughes. Anongondibhova. Chimomupisa. Tisire freestyle wakamunongedzera. Wakamutsoma. Raksiri. Yeah. Ndazofonirwa naShughes zvikani 35 toda kuenda kumaChills ndobhadhara mabills ukadaro haupere kunge arapills usati watanga matimu ngandimise magangster zvekutondipedza magangster muchisvika ndotochile magangster imborara mozomuka magangster kozi menge mukurota magangster Raksiri level dai mambori tester kostopisa zina loud unge questa imborara imozomuka magangster Shoes ndipe mic paneva toda stage vangwa seza age but mugido mcage navo beige Raksiri enda urirambe takadzima kanika kanoisa Raksiri sei uchiti Raksiri zitara kuri pastage unonza 35 billy yeah BILLY yeah Raksiri nde Raksiri click rangu wakutofamba nepabhu mumasaidi manje. Mdara nyaya kuti mangoni Juma ndiri wani ndemabhuru mdara. Ndemabhuru aubatike zvekudaro. Ndemabhuru. Kuna 23 flex squeezed. Driller. Uyo anodriller. Yeah. Yeah, kuita 45 chula anotamba. He's a dancer. Kuita 85 KD DJ. Then 95 screench. Avo ndo baba we Rock City man. Right. Ndo baba vanoti aiwa 35 nhasi aiwa musadai. Se vanhu inyoisa vachitanga nemanambers. Manambers akakutadzirei? Manambers? Hanyaya kuti tangozama kuita something chingori unique. Changosiyana Okay. Saka uona achibudirira here K Jones samanicho akika ndikuona achitopfuura kubudirira but next time ka pamunouya mutengere rwendo because anga chinowa muhapwa samanager makaenda kumazheti akunowa muhapwa ambano akomana next time ndobva chanyasa mudzumburudza makaenda nayo pachi vanhu kumdhara munenge mutori mumero wangu futi mdhara ndopisa eka mdhara ita zvaunoda but ndanzwa hapa yako ainanyatsondiwira zvakanonga uchiuya aiwa mdhara ukuda roloni mufana mdhara Raksiri iri dhisira mdhara Geographic muda dhisire mdhara ande kondimantanga takaenda Raksiri yeah waranondo muchena zvinobhowa sori zvenyu zvetsvina ngazvidzadza sora ndizigoni neage yenyufoni mozadza Bob Marley zvemagududu cha kwakudhara sori zvema 323 kwakudhara bodo pakuda any big beamer ine big logo tobaya vhepa button hatikate mogu mazuva anokuniskangi achabhema dobo dhara munachekutari watopedza ndo dhisi iro ochinowa mavoko kana toothbrush pamwe autorina kuti munodonza kamera hakuna zvakadaro munodonza kamera wati silent killer silent killer iri wani munhu anondigona nesilent killer hainini manje handisi zvigubhuka ndofunga mungonzo zvikuriri zimafoni kata foni hazvizobuda kati tiri painterview unozomufona aiwa zviriko but iwe unofanira kuziva kuti chii kana uchienda mukanwa mako unofanira kuarova netoothbrush muhapwa ndo wandikwadza wandikwadza ndataurawo chokwadi mudhara ari kuda nezvangu bedo mudhara vabada atikazofamba naye aiwa abhu une kamwe kanonakisa kauda kungotipedzisira nako
Oh, kandinako. Kanofunga kuti vanhu vanganakirwa nako. Kasikandidhiso usazonyanyodhisa inini kandini muridzi wezvinhu ndotadza kuzvi. Aiwa. Kandoita kuti vanhu vanakidza. Ini ndara ndofara kutaura chokwadi. Ndotaura chokwadi. That's what I do. Saka munoona nditi imbotaura chokwadi. Imbotaura chokwadi. Chokwadi andi. Yeah. Rock City. Yeah. Inzoga. Saka ndati mfano wangu ibva waziya kutokura. And you can change it kumunga. Ipwa imbokura. Drip tenga zvako. Asi zvichapera. Takabva nako but you think ndakapera. Maya wangu. Pfungwa dzamachuku. Chandiudza chakakosha guchi kana kudya. Iwo mabhebha munodai. Hadye drip. Life haisi cheap. You always forget kunge uri goalkeeper. Trust me, kana bhima ngoipimpa. You start nekushanda kuruziye kune chamber. That's true, and that's life. Now, you thinking, ndikutokunetsa. Life can change. You'll be surprised. Waugara kana Hwezha. Kwa usingamboketa, matables akatena. Nengwapodza pena. Pena mfano wangu. Nengwapodza pena mfano wangu. Saka unobatika sei une YouTube channel? Yeah, YouTube channel. Inonzi? 35 Below Official. Facebook. Then Instagram food. 35 Below Official. Then in the Facebook page. 35 Below Official. Phone number? Phone number. 779 283 308. Zokere? 779 283 308. Zita rinobuda ipapo iri paekokeshi. Edwin Chikwada. Ndio Edwin manje. Ne mhanza yakwe. Mfana okura saka mfana oramba mchikanda mari peko. Iripo. Maita boa pada. Thanks you. Shoot.